Pfungwa dzenyu dziri kungopishana pishana. Zvinofanira kukufadzai ka kuti mwana ari kuchata. But imi muri kungoramba muchingonetseka, mukuramba muchingonetseka. Haa ichokwadi prophet. Ari kufanira kuchata wacho ndiani? Mwana wasisi wangu. Anti matonzwawo mega kuti madairiro amaita pane word risina kubuda. Marinzwawo? Ah, ah, sisi wangu. Ndadzoka muchiri mwana mudiki muri kuchikoro. Makamitiswa ndokubva maita mwana. Am I correct? Ichokwadi prophet. Mwana iyeye wamuri kuti mwana wasisi uyu. Mwana wenyu. Am I correct? Ko sei mwana iyeye achikuti sisi? Aingoteedzera vana vari pamba prophet. Iwe iwe Aiwa, na ndakangomudzidzisa kuti unonditi sisi. Saka sei musina kuudza murume wenyu kuti imi mune mwana? Zvava zvakandiomera prophet. Nei? Nekuti murume wangu anga ari mukomana, inini ndandabvana saka ndaitya kuti anogona kuramba kundiroora. Nyaya yenyu makanga mahwina nekuti ndiri kuoneswa kuti pakaroorwa mwana mukwasha achiuya kuzobvisa mari makaita chikiribidi mukanotsvaga musha hameno kuti wanga uri wekuhaya here nevanhu vamakanotsvaga vekuhaya vakanomira vachiita kunge ndo baba zvikapfuura but dambudziko renyu razotangira pakuti mukwasha akuti ndakuda kuchata imi muri kunyatsoziva kuti kuchata kwacho hazvichavharika. Chokwadi prophet. Chokwadi ndambozama nekuti pakaroorwa mwana zveshuwa ndakatonozviitira panext door kweshamwari yangu. Handina kuenda kumba kwaigara mwana wangu namama wangu nekuti ndaingotya kuti pamwe murume wangu anogona kusvika saka ndaityirawo marriage yangu prophet. We listen, we don't judge. Listen to this, mama. Mistake yamunenge muchiita ndeyekuti mwana akakuti isisi ko murume wenyu imimi akafunga kuti Ndamainini akatamba navo chiramu. Munenge muchitogadzira matambudziko akawandisa nekuda kuvhara zvinhu zvakawanda. Izvi hazviitike izvi. Zvaiitika dai mukwasha aidawo wemukoti ndopamaigona kungonoitawo zvekukoti but mukwasha ari kuti ndiri kuda kuti vanhu vaungane. Ndosaka ndaona muchipinda jeri renyu tiri paservice muchiti zvino dai prophet vandipa munamato vaita seiko varerutsa inini ndiri kuti Endai munotaura chokwadi. The Bible says the truth shall set you free. Chokwadi ndo chinokusunungura. Ah, varume tiri munhamo kani, vanhu vatakadava ava rinenge dhorofiya rinenge richifaya asi haridyike nekuvava nekubaya. Imagine munhu wauri kuti hani hani ozokuudza kuti paya paya patakaroorana ndakanga ndiine mwana but handina kunge ndakakuudza because ndaitya kuti uchandiramba. Inzwa reason yacho. Kana paine munhu ane secret yakapa uya tikugadzirire nyaya dzako zvichiri kunaka. Hakuna chokwadi chisingabude chero zvikaita sei. Ndakakuudzai ndikati kana uine musikana as long usina kutomboziva munhu waakadanana naye antongokuudza kuti ndiwe wekutanga. Kana waakuziva kana aine mwana anobva kuti ndiwe chete nababa nhingi. Zvinogumira ipapo. Mwari vakuitirei zvakanaka. Chokwadi prophet ndibatsireiwo. Yes. Ndozvandatoinga nekuti panyaya yemuchato ndikutotya kuti pachabuda zvakawanda. Saka ndiri kukumbirawo mundibatsirewo munhu waMwari. Ndapererwa mazano ese apera ndapererwa ndiri mujeri baba ndibatsireiwo. Yeah, ndizvozvo. Mazano anosvikira pakupera. Chokwadi apera. Umbotanga wati eh, ndodai ndichidadai anosvikira pakupera. Mazano ndo anopera. Ende apera zveshuwa but kune zano rinopfuura mazano ese ndiko kwamatizira pano. My name is Prophet T. Freddy. Munhu wese hoyo. I report what I see.